shop netuna toilets neshower. Ndakawaka shop netuma toilets neshower. Yakaita mari. Ndo mari yakabuditsa pamwechete. Mari itaura nemunhu. Zvakabuita kwakaita 2.3. Ndizvo here kuti makawaka shop neyo zvikakuri mari yamakashandisa kuwaka yakaita 2.3. Shop takawaka asi mari iyoyo haisvikipo. Inosvika pamari. Mari iyoyo ndakaiweka ikaita 1067. Yakaita chii? 1067. 1067. 1607. Aye, 1067. 1067. Ndo materials amakadi. Uyo arikuti hanzi makawaka asi dispute iri pakuti iyo 2300 hanzi inini ndakaweka ikaita 1067. I'm sorry, ma'am. Kumiro eruditsa beka rezvinhu zvakaita. Ndizvozvo. I'm sorry, ma'am. Mari yanga itumire iye ndiyamuzoti aitenga $20. Aindiudza kuti nditenga $30 per 1000 plus $10 yetabra transport. Pa 1000 ndaishandisa 40,000 pazvidhina zvese zvo. Iye ndiyari kuziva mafambisiro. Kuti 360 yari kuti ndakatumira 360. Right, toenda paCement. Cement 20 bags. yari kuti $280. iwo kuti 378. I'm sorry. Zvataika. Masimende edu taitenga 1350 yaive iri $14. Yese shop netoilets zvaiwakwa nesimende kubva pasi kusvika pamusoro taitenga nema $13.50. Saka makatenga mangani masimende? Masimende akasvika pa 26, 27. Yeah, 28 multiplied by 28 times 1350. 378. Saka yakondo right iyo toenda pachi septic tank yana kuiza apana septic tank hantakawaka septic tank. Ipapo ndopokana napo. Mabhiridha iwaka umwe wacho aripo apa. Septic Pane tank nyaya dzekuwaka tapana kungobvira pakaisa septic tank ibhuleya toilet yakafanana nedziri paserapo. hanzi pane mablayer toilet hapana maseptic. Pamusoro makomba yakatanga nditorinawo mafotos acho akacherwa ne$70 basi makomba ematoilet vazotanga kuwakwa. sakani kwakuweka kuti pati makomba matoilet hantakawaka matoilet. Matoilet aripo Akaita mari aisa pa 8 pa $8 kuwaka zvese makomba chete nekuwaka makomba hanzi paleba yekuchera wakabhadhara 8. ndokuchera hanzi ndakabhadhara 8 kuchera makomba mayo. Akabhadhara nayo mari makomba yakabhadharwa $30 ari. makomba aifanobhadhura 35 1 gomba 1 gomba. Iye ega ndiyaindifonera chirungu zvikuitika akanditi wakomana warwadziwa nekuchera wati 40 pagomba. Mado nemadoo frame iri 1 door matoilet ana madoo frame. hanzi takatenga door 25 nedoo frame 20.
Only door one. 20, which is okay, or door frame right. Door frame what? $18. And $18. Door frame. Sai undo wakakuri fanda. Ari je. Right. And the window frame. Window frame. Which is subtractor $700. And it subtractor 700, what's our balance money? 625. 625. Right. So it means chikweleti chako tawinacho cheuyu 625 plus 750. That rekutanga. And it kukana napo ndipo chiwapa chacho kuti chingaenderanawo nezvinhu zvakanyorwapo. Kana waidzinga urugumwa taititumira mari, kana waidya manje uchiita substandard aisatumira aiuya tichitenga zvinhu tese tikura nezvinhu tinga marati zvese zvimasimende zvisaitenga ichinga yanga vatenga kumarati. right 625 ndo balance yezvinhu zvamakakontributa kuvaka womupa contribution yake inosaraona yako so that mangwani hazvi kurwadza 750 plus 625 saka tati isusu kutanga mwedzi uyu wochingobvisa 100 kusvika chikore chako chapera every month kusvika chikore chake chadi chapera chitanga pane chero. okay ukangwaona yakawanda uchida kupedza kuti usataure naye akakufukire mangwani unobva ngokubhadharawo lump sum handi saka kuti unosimuka saka utanga kwaye unge uchitambira mari yako 100 every month. Okay. Amuchitorera pana. Right, tomboita break. Chipo jambo. Ndiwe. Maroto James. Ndiwe. Tamire nyaya pamberi nyaya yekunditambisira nguva yangu chikushandora. Ndakuti pane mombe mbiri uya nembowo dzako choti pane mari ndari. Akutaura izvozvo ndichipo achitaura kuna James. Taura tinzwe chipo. Mambo. Vaifambidzana navashanda kwaari nenguva yakareba kutenga ma2.5 zvidzese. Saka inini ndakazotaurawo nomumwe mukomana kuti anditsvaga kwekurenda patakshop. Saka iye akati angatingowakei State Bank sezvo tichanogara tese. Takatanga kuwaka takshop iyo katapedza. Tapedza kuda musi wa18 April takazohodha nemumasapi takavhura takshop yedu independence. Saka mumwe wangu ndaisazoti ani zvari kuhandira kukanai zvadaro ndaihodha zviri ndichibva kwarari uchiuya nazvo kubva kwarari uchiuya nazvo. Saka ndatanga kunzwa kuti mushopu mune mumwe musikana ari kuuya, musikana wake atengesa zvinhu zvangu. Ndamubvunza haaramba akati munhu angangosiyawo instant kuti andibatire juti ndatahauraitirivo. Zvadaro ukatanga ungorwiwa pashopu pai nevanhu vaimwariwo inoitenda kupolisi vandifonera ndoparari. Zvanza nyaya dzakuwanda aini muzvishopu handichetesei handisari
ndikati konei zvanzi aina ndinyadzi manga ndichadeshuwa ndati ho pandauya nevhiki ndichida kutakura zvinhu zvangu ndandita imbozvisiye timboone kuti zvinopera kupi ndadzokera kubasa kwaRari vandifonera kuti ari manheru nzandi ndakambokudza kuti handichada zveshopu ezvinozviwana wakadzana kuti kunokunoenda kubhokisi ndati ho saka toita sei zvanzi aini handichada zveshopu ndopakanditi auya tonotiveresei nezvinhu ndauya vamboda kuti ngatitengesei zvinhu ndati aina ndikwatisotengesa zvinhu zvangu ndoda kuvhura yangu shuwa ndotsvaga ngu kokureendekesa zvinhu nzi aina handichada shopu kana saka pamari yangu yandakashandisa ndainyora pasi 2.3 namuti saka iwe kana ndakubva panapa chinipa mari yangu yandakashandisa panapa kuwaka matoilets neshopu zvanzi aini nezvimwe zvandina mari ndataona mari saka ini ndongoendei zvanzi ndokwanisa kupa 500 ndakati haiti ingoni ndoda nowakaunda 500 ndopedza naye kwavo akatambonetsana pafoni vandazonti adi wasvikawo chi pa7 apa nditi huya ndaenda saka vandipamo yake ndataura zvinhu zvangu ndaona vandaendesa zvinhu zvangu ndichingobvisa zvinhu zvangu angosara achisa futi zvinhu zvake atohodhaudha ndazotonzwa futi kuti shopu yasa ndabvisa zvangu apa itaura kuti asikuda zvechi haachada zveshopu pamusoro pazvo ndonzwa futi kuti atone mukadzi achisa zvinhu mukadzi achiuya saka ndakavakuma kuti dei muri kuwirirana kwekudii ndaisatombuya kunombo zvinhu zvekuti akaita mukuwirirana but iye ndiyainditsotsa anokwanisa kundidza chokwadi zviri kutaurwa James hanzi wakanditsotsa ndaimira for more than 2.5 years tichitiri kuita zviro zvedu tese pamusoro emama ndingataure ndichiti pendotanga kupokana napo ndepekuti hatina kufambidzana zve20 gore harina kusvika kufambidzana zvinhu zvaari kutaura takaita sekudaro iye ari kubasa kwaRari ndopaindibvunza kuti iwewe uri kunzi uri kudaiswa nevasikana uri kudaiswa nevasikana ndikati ai izvozvo kunyera iye ndobva anditi kana iwe uri kuita izvo zvandichakwanisi kuramba ndichifambidzana newe ndokumbira kuti undidzoserewo zvinhu zvangu tichibva tawirirana sekuwirirana kwatakaita zvaari kutaura mari yake 700 yaari kutaura ndichibva ndamupa vataparadzana zvakanaka paatakura zvinhu zvake achibva aenda takatozoshamisika ndokufonerwawo kuti nenyaya kuno ndinaziva kuti nyaya yacho yanga yafamba sei kuti zvizvo hanzi wakanditambirisira nguva yangu nekuti ndaifunga kuti ndatoona murume tikatotswaka tese shopu tichitoita madevelopment tese ini ndichitoti ndaona wangu murume ipapo handina kumutambisira nguva nekuti handina kumuti handichakudi asi iye ndiye akatonditi haachakwanisi nezvangu nenyaya dzainzwa newangu mukadzi takatozotora tatosiyana makasiyana rini hatina ndomukasvonzonondirechitu watiwa nemukadzi chakaita kuti nditore mumwe mudzimai ndechekuti uyu ndaimuti uya kumba achiramba achitondora kumboita zvekubasa asi iwewe ndimokubvunza hangu chamwana kuwakabhawa kuisitoro kuisa mbasha kugadzira mateja mutaundi eri munobva kumusha kumusha kubi kuanodini kunyati mai apanyeta ure kuwaka muchiwaka mese uchiti muchiwirirana zvakanaka-naka iwewe waona kuti zvinhu zvadaro pauchimuti panapa panovhiwa chibvisa zvinhu zvako handichadi zveshopu achibvisa uchibvaisa zvako uchibva watora mukadzi one time hausi kuonawo pakuti iwe watotori
watozvipangidza kuti zvaari kumangarwa ndizvo chaizvo chaizvo zvaari kumangara watozvibudisa zvatobuda pachii dai makambogarawo hainoti last week marambana zvinezvi patova nemukadzi umwe watozadza shopu iyoyo wakamubvisira zvinhu zvake uyu hausi kuonawo kuti wega chaizvo uri tsotsi hausi wega here ungaswera kuritaura zvakanaka sei kana dununu rakadai zvandakaita ini zvangu ndisingazivi kana taundi kana ndisingazivi mari kana kuerenga dhora unofanira kuti uri raidi zvakadaro izvezvo makanga magara nguva yakadini uri mese mukadzi ari 2.5 years hatina kugara tese iye kuti ndizowake ndopakanditi ngati wake unogara tichagara tese ini pandatomboudzwa nevanhu zvati iwe ucharora umwe mukadzi ukamuudza ndikamubvunza ndikati unzi neumwe mukadzi yanotouya mbakweni titi akaramba kati haiye handina stereki naisungatite zvinhu zvedu toti pamwe dendamirira zvinhu zvangu pachiri padhuze asi akatoramba kuti auya ndine tinogona ngosiyana intime imira tipedze nyaya dzedu nangotiora ise munhu aidawo munhu asi uri kuti mari yese wakapedza pazvinhu zvese 2300 ndizvo iye kuti akaudzosera 700 ndingakutiwo ndikwanise kubva kuti ndione kunotanga saka ndakazouya kuno nemagosari ese adi magosari anganishoka ndakatora aizvii ndezvebuti wesi pane tumatoilets magosari aunozotora ndakatora ndakutoinda nemushoka watora magosari acho ese angari angu angari angu iye achibvasaibvaisake ndichingobvisa achingondipa mota akatosaipinda neimwe mota paatotanga kurumbedza zvinhu asanga anditi atenda shoka ndakatokupawo nemota kuti unofamba pasasike kubva pano zoti dai asina amatora mukadzi kanasa zvemushopu ndaisarwadziwa nakunomesango but zvaitoratidza kuti inenge ndaishandisa asi wakandishandisa kushandisa apa ndopari kutaura kuti wakandishandisa unoti chii nekuti ungabva wati ndichingobvisa nhasi mangwani ipapo waakutoerwa saka kubvisa kwako kwangori kwenhema takishop yacho wakangori kutoda kutomudzingira ndo zvaari kukompera kuti wakandishandisa ipapo ndingati kubva kwaakaita handina kumudzinga asi iye ndiye anga akutaura nyaya dzekuti kuti handiti wanga waine umwe girlfriend yaiona ngaitaurwoka kuti girlfriend aishushirwa munhu ari kuuniversity nditi ari kuuniversity auzwa kuti pari kuuya mamwe magirlfriend and which was evident nekuti iweyo achingobva iwe wakabva wazadza shop nemukadzi zvakare saka ungangoti wopfimba mukadzi nhasi wobva watomuroora mukadzi iyewe aitomuziva nechekare kuti ndinani kuti anga ari wako aitozviziva kuti ndinaye mukadzi andoita hanzi vaimuziva ndopandataura mambo ndichiti ndakatomushedza ndaudzwawo neshamwari dzake ndikamubvunza ndichida kutomira zvinhu zvangu parodi akanditi siyana nazvo yandinei naye isingatiitei zvinhu zvedu ndokumuziva kwandingaita kuti ndoziva kuti angari vake akakurambira akatoramba kuti iwewe ngatiite zvinhu zvedu uye haana basa uyu ndogona kungosiyana naye chirembo iwe ngatienderei mberi nezvatuita ndikachera chakabera kuti yangu kudira mukadzi kujasoimprovement yakaita zvorudochadho yanga achitobhaira anga achitobhaidza mukadzi zokumutorera nguva yake saka zvoti vani mai vanzaita kuti wakaniwesiratiami yangu uchindinyembera kuchazova tese ndoonakuta uri kuzondipa nemotokari kumubadzukuro kukasika kuti chienderere nemotokari chinatirwa nayo ini mukadzi wangu akutaya mangwana saka kwati ndoda uripwa nemombe kani mbiri ndoda uripwa nemombe mbiri zvoenda pamwe mambo kuimbwa nemombe mbiri yatikuona zvinokodzera
nekuti pane zvese zvaakaita nenguva yaakapedza yaakanyeperwa yaakatodai mombe imwe dare i350 which is 700. Then makosi ako imari yekumudza kudaro pa 2.3 akandipa 700 kausara 1.6 kuti iyo hanzi makange mawirirana kakuti makabvumirana kuti ukatotaura wega kuti takarijusirana takawirirana musoro iyi ndakamudza ndikuda mari yangu ati haikwanise gore rimwe haana mari saka ndayangoti akwanisa kundipayo kuti ndione kufambisa nyaya yangu nokupisa zvinhu zvangu muyadhimandi but sandiyo iyo nekuti uchitaura iweyo watiratidza kuti makawirirana pamusoro pemari iyoyo kuti manegotiata muchibva masvika pa700 matanga muri pa 5 akandipa muzera 700 and iyo haina kunge iripo kuti nemari yangu yandakadii wakangoti ndoda kuizwa kutambisirwa nguva yakwayandakaita ino inyaya yatatonga yatinoona kuti right zveshuwa akatambisawo nguva yako nemaitirikira akaita zvinhu iyo 100 $100 yadari kuita 800 batanidza masamoni maireri bosi pane nyaya ida kupinda yakazvimirira kana kuti ndiye 100 nyaya yakutaura izvozvo saka yoita 750 opane imwe ndo topedza iyi kana paine imwe inopinda inoonekwa ipapo panyaya yekubhadhara mari inini pari zvino zvapana paninoona mari ndinozoiwana tatokohwa kuti taroti but une takshop handi yangu munhu adaisawo zvinhu imomo ndigururu nemukadzi warora nemukadzi ndiyakakurodzera mukadzi ai mukadzi ndewangu takshop ndoisiri yangu mukadzi unopuwa rendi mari rendi handinopuwa rendi tinagururu wako yemari $20 motikari yaushandisa ndiyani ndiyababa ita kubata motikari kana apedza kubhadhara mozi yaitora ipana unosungirwa kubhadhara $100 kupera kwemwedzi wega kusvika mari yapera $750 $100 ne $50 kupedzisira